Ngatikwasisanei zvekare tiri kungoenderera mberi tikangoti tisvike patonatsokunzwisisa uye nekudzidza zvese. Tiri patopiki imwe chete iyoyo, ask for anything and he will do it. So toda kuti tisvike tibate pane imwe bandiko zvekare, asi ndichatanga nekuti verengei kuti tive nekunzwisisa ndisati highlighta point iripo ipapo. So takuwana tsamba yedu kunobva kuna 1 John 5. Ndichaverenga both English and Shona. Pa 14 verse inoti, ndiko kusatya kwatinako kwaari kuti kana tichikumbira chinhu nokuda kwake unotinzwa. Rechirungu roti, this is the confidence we have in approaching God. The confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. So the point here, ndeyekuti kukumbira tinogona kukumbira, as part of a condition now again. The condition there, the will, kuda kwa Mwari, kuda kwa Mwari. Kazhinji tichiti ndakanamata stereki, but tinogona kunge tisiri kuzoconsider the condition yekuti yes tinoitirwa zvese sezviri kutaura shoko, asi on this condition yekuti tiri kuita here kuda kwa Mwari. Taita here kuda kwa Mwari. So ndichada kuitorera futi pamusoro kuti tive nekungoinzwisisa, but apa ndipo pane point yedu kunyanya. Saka ndichatidzokei kumashure pa 13, tiri pa 1 John 5 verse 13. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. Saka ndopa iri kutangira ichizodzika kuenda pa 14 yandamboverenga nezvayo. So nawo iye kutobhilivha mumwanakomana nemuzita rake iri kutotaurwa zvekare. So tichakumbira muzita rake iroro togozviitirwa, ende totova neconfidence nokuda kuti upenyu takatoupiwa, ende ndozvavari kuedza kutoburitsa kuda kuti even if we ask totova neconfidence yekuti tinozviitirwa. But kunyangwe takumbira muzita rake, there is a condition of the will of God. The will of God. So kuti tinatsoburitsa nauye the will of God, rega timboenda payakamboburitswa. So I'm going to read from Matthew 26. Onditiregerei zvishoma ndogona kuti nonokei sezvo ndiri kuita ndichivhura futi ndega. So asana tinosvika. We will get to the point. We will get to the point. That's Matthew 26 pa 41. Jesu muGetsemani pa anoti iye rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuidzwa. Mweya unoda hawo asi nyama haine simba. Avanga vari vadzidzi vake, madisciples vake akanga kutaura zvenyama kuti haine simba. Right. Akaendazve rwechipiri akanyengetera achiti, Baba vangu, kana mukombe uyu usingagoni kupfuura ndisingaonwe, kuda kwenyu ngakuitwe. Akadzokazve akavana vavati, nokuti meso avo akanga abatwa nehope. Akavasiyazve akandonyengetera rwechitatu achitaurazve mashoko iwayo. Zvino akaenda kuvadzidzi akati kwavari, chivatai henyu muzorore, tarirai nguva yasvika mwanakomana womunhu woiswa mumaoko avatadzi. So we can see now here the will of God ichitoitika pamwanakomana Jesu Kristu. Jesu Kristu zvinototiratidza kuti aiziva the will of God. Aitoziva the will of God. But here in this prayer now, nekuda kwokuti kuenda kunorovererwa kunorwadza, ende ainzwisisa kuti zvaakuenda kunosangana nazvo zvinorwadza, zvakangofanana nesu. Panyama pane zvimwe zvinhu zvatinonzwa kuti izvi handisi kuda, but the will of God iri chitaura kuti zvinofanira kunge zvichifamba nenzira yakati. So iwe unogona kuenda kunonamata. It doesn't matter how many times you go to pray against the will.
Mwari vanongozoita kuda kwavo. Seipapa takatarisa tunoona kuti Jesu Kristu akaenda 3 times kunonyengetera, enda chinyengetera chinhu chimwe chete kuti Mwari kana zvichibvira mukombe uyu ngauite sei, ngaupfuure. Ende kusava kuda kwake iye kuve kuda kwani, kwaMwari. Ende tunoona kuti the will of God pa reply, ende reply tunoiona nenawe kuti akazongoroererwa. That's the reply yatinotoona kuti akapindurwa. Ende akatopindurwa according to the will. Boza akaenda kunorovererwa. Ndozvaida Mwari izvozvo kuti isu tisvike pakusunungurwa. So zvandoda kuedza kutsanangura ndechekuti munhu anogona kutibvunza manje kuti saka ini ndingazoziva sei kuti that's the will. Nawe kugarisana iye inobva yadzoka zvakare. Kuti kana makugarisana muchifambirana pamwe chete, hapana pauchazotadza kunzwisisa the will of God pane zvaunenge uchikumbira kana kuti zvaunenge uchiita. Asi nharo dzinogona kuzosarira kwauri kuda kuedza kutsetekudza wokuti maybe ndingangonzvenga the will of God. But in this verse yandaverenga zvototiratidza kuti even mwanakomana akada kuedza kutokumbirawo, kupindurwa kwakangoenda kuri muline the will of God. So the will of God, kana uchigara iwewo muna Kristu Jesu, iye muchigarisana, iye achigara mauri, iwe uchigara maari, the will, you know it. Nekuda kuti iye takadzokera kwaari, iye nababa vaigarisana, aigara muna baba, baba vachigara maari. So the will aiziva. So nawe inototangira pakuti nawe kutogarisana iye tambotanga kutsanangura nezvayo. Kana uchigarisana naye kashoma kuti uzonamata zviri against the will. Unogona kuzonamata sezvakaitawo Jesu nenawe kuti unenge uchinatsoziva kuti maybe zvinhu zvinenge zvine kakukuremera nezvauda kuenda unosasisana nazvo. But the will unenge uchitoiziva. Apa hatingataura kuti Kristu Jesu anga asingazive the will. Aitoziva the will kunyange akanga akukumbira 3 times. So no matter how many times nguva dzaunogona kutora nemazuva akateedzana uchinyengetera pamusoro pechimwe chinhu chinogona kusaitwa nenawe yekuti the will of God inofanira kuita take over, take control. Ndatenda.